E, zita ndiani? Ndonzi Tinashe Mwazha. Tinashe Mwazha. Mwazha muri wemhuri yekwaMwazha yemapostori. Eh. Ah, imhosva ipi inounza mupostori mujeri? Hai, murder. Murder. Makauraya ani mukoma Mwazha? Ndakauraya mukomana ainzi Alfred Murwira. Eh, mushure mekuti tine tatangoita zvimagiraji zvekuchikoro. Ah, saka i213. Saka takazoti tiri pabhawa pasekuru vangu paMukundi kwaNerupiri kwaGutu. Saka takango chakaitika ndechekuti pane mukomana ainzi Steven Kwanduri akatoti hatiwedzerewo 5 rand toda kuwedzera kutenga doro redu, ndobva ndadovawedzera. Saka pandakanoda kunobata doro riya mukomana uyo akazoshaya ndobva ati iwe unoda kumwa doro nesu sei, ndikati ah, ingawa ndini ndatowedzera mari. Saka akati ah, iwe wangara ndandakatokumaka nenyaya dzedu dzekuchikoro. Saka zvadaro manje nenyaya yeudiki plus nekudhakwawo nekusafunga pamwe ndine 19. Saka ndobva tatotanga kunetserana zvinyaya zvekuchikoro zvazvaitika kuma 29 but zvadaro ndobva tatonetsana. Patakanetsana kudaro ndobva ndabaya nebanga rekitchen knife, ndobva azonoshaikira kuchipatara, but inini ndandisina hangu mweya wekuti ndimuuraye. Ndaifunga ndamubaya apa, ndizvo ndamubaya apa kusaidi rekwaleft apa, but ndasina pfungwa dzekuti ndingamuuraya. Ndaingoda sekuti vanhu vanga vachindirwisa plus vamwe vanga vari vahombewo kwandiri, vanga vandirova. Saka nenyaya yavo yeshungu dziya dzokuti ndakangoti areka ndizvidefende nekudai, saka ndisingazivi ndakutopara zvokuti munhu atoshaya. Ndozvakaitika. Kana muchiti imi manga musina mwoyo wekumuuraya, ko banga maifambire naro? Ah, ikitchen knife handasingatomboiti zvekufamba nemapanga. But kamusi uyu manga mine aro kamukopo. Ah, imhepo dzakatongosumuka because ndakatoti ari kutotora mubhawa masekuru vangu imomo, ndobva ndazomubaya naro. Saka makatongerwa kugara muno kwemakore mangani? Ndakatongwa 25 years. Masevha makore mangani izvi izvi? Ndasevha 7 point. Hama dziri kuuya kuzokuona here? Ya, ari kuuya ndisisi, but ake zvinovava nenguva. Saka nenyaya yekuti chiitiko chakaitika wawana sekuru vangu semunhu akakurira kwana sekuru, vakabva vazobvisa mombe ndobva vavapa. Saka pamwe vanenge vachine mumwe wekuona kuti haa zvaakatiitira muzukuru wedu hazviiti, tine ndakavashoresawo nehama neshamwari. Saka pakuonawo kwavo vari panze papanoona kunge pamwe ndichingori nemweya wandainombori nawo, because ndandatombotsiudzwa kuti asiyana nazvo izvi, kana kuti usamwa doro uchiri mwana mudiki. Saka munoona neukurawo neupwere, ndo zvakasvika kuti ndiparewo mhosva iyoyo. Saka mungade kuvati? Hai, chandingada kuvaudza ndechekuti ake zvino ndadowawo munhu nenyaya yerehabilitation yatinoitiswa nemaofficers atogara nawo panapa. Ndakukwanisawo kuziva kuti munhu ano munhu munhu woseni, chero ndikanzi ndasangana nemiedzo ndofanira kuikunda semunhu akuzivawo Mwari. Ndakatozoita makosi ebhaibheri ndiri mukati menzvimbo ino, zvandasingambofungidziri ndiri panze ndaikwanisa kuzviita, but ke ndatovawo nemakosi ebhaibheri andakaitawo ndiri muno. Mamwe acho vakatomatora vanditori nawo panze, mamwe acho ndo ndakangomirira kuti vakauya vanozongomaona andakaitawo. Saka maamufundisi? Ya, ndava mufundisi. Saka advice yamungade kuudzawo vakomana vechidiki vari panze apa vaiita zvamaiita vachitsurwa sekutsurwa kwamaiita ndeyekuti chii? Advice yandingoda kuvaudza vamwe vangu ndeyekuti patinotsiudzwa nevabereki paipa tinofanira kuteerera vabereki, nekuti tikada kuti haa pamwe haa vanogona vachitinyebera, nekuti vakuru ndo vanotaura kuti kwai mugoni wepwere ndousinayo. Asi ini ndakatozoona kuti kana uchitsiudzwa nevabereki vanenge vane zvimwe zvinhu vanenge vachitozivawo muupenyu kuti zvogona kuzosvika kuti munhu asvikewo panzvimbo ine yakaita seino yejeri. Saka ndinotsiudza vamwe vangu vari panze ipapo mazera angu kuti hongu zvinodhaka chero vakabata, asi vasazosvikawo pakuti vadhakwa kunetsana nevanhu. Doro harina kugadzirirwa kunetsana nevanhu. Ngatidzokei muno muChikurubi. Mabatirwo amuri kuitwa nemaofficers aya, mune chigumbu nawo here kana kuti? Haa, inini hangu handina chigumbu nekubatwa kwandoitwa nemaofficers, nekuti maofficers mazhinji acho mamwe acho anotouya achitotikurudzirawo kunamata, mamwe acho achitotikurudzira kuti mufanira kuita zvimakosi kosi zvakasiyana siyana. Nditori kuchikoro izvezvi futi nditoita zvechikoro, ndakaita vakatombotidzidzisa imwe peace education. Inotidzidzisa kuti unogona kugara sei nehama, unogona kugara sei neumwe wako muvakidzani ari padhuze newe. Saka ike zvino ndichitogarawo panapa, haa nditogona kugara nevamwe zvakanaka kudarika zvandaitoita ndiri panze. Zvamungade kuudza hama dzemufi ndezvekuti chinyi? Zvandingada kuudza hama dzevafi ndedzekuti vandiregererewo nekupara kwandakaita mhosva, nekuti inini ndasina mweya wekuda kuuraya. Kana ndikabudawo Mwari vanditenderawo ndabudawo ndiri mupenyu, ndinovaripira. Eh, ndizvozvo Mwari vachinge vakutenderai, muri kutarisira kubuda gore ripi? Kana ndikanzi ndaripedza jere, ndopedza 4 February 232. 232. 2032 asvika uyu, mabuda, chinhu chamungade kutanga kuita mukati meupenyu hwenyu chii? Ya, ndikanzi ndabudawo ndichiri mutano, chinhu chandoda noita, ndoda noita zvemaproject, kuitawo zvekupfuwa nguruve, huku nezvimwe zvakangodaro, nekurima rimawo. Ko kuna sisi vari kuuya kuzokuona yava, mungade kuvaudzawo kuti chii? Kuna sisi vangu vari kuuya kuzondiona, ndinovaudzawo kuti mwana wamai vangu arambe vakangodaro, Mwari wekudenga vachingomuitirawo nyasha, vamutungamirirewo, vamupewo mari yekuti ange kuzondionawo. Nekuti Paul anotaura achiti, kusungwa kwangu ndinoziva kuti kwakafambisa evhangeri, nekuti vamwe vanhu vanogona kuti vamwe vanhu vanogona kupera tariro, asi inini ndiri mukati menzvimbo ino ndaakuziva Mwari. Saka ndinoda kuti asaluzawo hope, arambewo achindionawo, auyewo nemapepa onditewo zviri kuita vamwe. Kana Mwari vatendera kuti ndibude, ndibudewo ndigone kunogadzirisa ukama hwangu nemadzisekuru angu nevandakaparira mhosva, nekuti vanhu vatakatoparira mhosva dzitori hama dzedu, ndandisingatozviziviwo nenyaya yeudiki, yekusazivawo kuti hama idzi hama. Saka ndinoshuvira kuti kana ndabudawo, vana sekuru vangu iwawo nana sisi vangu nevandakaparira mhosva, vasekuru vangu iwawo, ndinoita kuti ndivabatanidze. Saka munoimba here? Nditori pakwaya yeChikurubi Maximum, yes. Favorite song yenyu inonzi? Inonzi 365. Chimbo pakwaya penyu, song yenyu inonzi 365? Eh. Ndivo Jehovha vane masimba, ndivo musiki wazvose. Denga nenyika nezviri mukati zvinobva musimba raMwari. Tingaita zvose, tigoziva zvose, tichiti isimba redu. Ari pane simba pazvinhu zvose, ndiye musiki wazvose. Tingaita zvose, tigoziva zvose, tichiti isimba redu. Ari pane simba pazvinhu zvose, ndiye musiki wazvo. Saka harisi simba rangu hama, asi simba raMwari. Ndorarama ndiri munashe, Jehovha samasimba.